Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content yakakodzera ngechikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya yeshura, inyaya yemaninji, inyaya yezviratidzo ma1 zvakaitika mudunhu raHeadman Nyachuru kuchiweshe uko kuMashi Central. Munhoroondo yangu yekurarama, mugariro wangu wese wekurarama zvangu pandararama sofa, handisandamboona mashiripiti akadai so, handisandamboona maninji akadai so. Totaura kuti nyika yacho inozonaka sei kana tine mhesva mukono dzakadai so idzidzi, kana tine nhubu, tine ndururani dzakadai so. Aiwa, Mwari havafare, vadzimu havafare, Allah haafare, pakashata. Kana baba Abraham havafare. Iyo mawana. Hanzi mukomana akabatwa akarara nembudzi. Achiita mbudzi mukadzi mugoronga. Zvinoshamisa izvo. Zvinoshamisa, hakuna zvinhu zvakadai so izvo. Mawana. Saka handisandapinda munyaya yangu, ndisandakuratidzai umbowo. Inofamba nedingindira rekuti umbowo evidence. Umbowo tokuratidza evidence. Ndisandapinda muumbowo. Ndangoti kana une business raunaro, rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndodziri kubuda pasapa. Kana une nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate futi pasame number idzodzo. Toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Saka ma1 zvisinei tisingatambise nguva. Ikeza tipinde muvidhio imomo muzvionere mega kuti zvinhu zvakadai so zviriko here, ndezvemushonga here, chiko chiri kumbonyatsoitika kumana. Vane muZimbabwe ngawasadaro mana. Aiwa, nyika inonaka sei vanhu vachidai so. Shokwadi mazire mazire andinoita ndekuti ndakaenda kugade chida kudiridza benji. Saka tamboti musei mvura yaidika. Mwana kubata rege ndimhanye ndonotsvaga mupira ndati anopaniwa ndinoziva rege ndiite se ndonotora mupira iwoyo pana kuti tipedze nguva. Ndiri parodi paarea pakanangana nedzimba dzavo ndakanzwa mbudzi kuchema. Ndokufuramba ndichifamba ndokusvika patakanga tambodarika kuseni mbudzi dzanga dziri mbiri dzakasungwa iwoyo. Ndakazoona yawana. Saka mbudzi yaichema nechekugoronga, isu dzedu dziri pamhiri dzakasungwa. Ndobva ndaona kuti ndikangoregerera mbudzi ndati vese vanochengeta mbudzi munyatsonzwisisa kuti kuchema kwembudzi iri kurwadziwa inochema sei. Saka ndatsambuka ndikuenda kweyo. Mugoronga muyomu mukomana haana kundiona nekuti mbudzi yaichema. Ndakabva ndasvika ndakaseri pake. Makumbo embudzi yakasungwa so, yakasungwa so. Asi chainyanyorwadza dhuze mbudzi stereki ndechekuti pakaisunga dhuze yanga yakamira. Saka nguva idzodzo yakarara pasi yanga yakasumudzira huro. Tambo yaita kunge inodzi. Shame. Ndakamuti iye pandakangosvika akabva aziva kuti ndasvika. Akati mbudzi yandinetsa stereki, yandinetsa stereki. Ndakati yaita sei? Zvakanzi yandinetsa stereki. Mbudzi yasumuka chikomana. Akanga asina kana kupfeka. Hembe dzese dzakanga dzakaunganidzwa. Ndakati kozingo usina kupfeka uchiti mbudzi yakunetsa zvanaka, tichida kugeza bazasa. Asi mbudzi yandinetsa. Ndakati zvinhu kuti yakunetsa, apa injini yako yakasumuka wani. Zvakanzi no, ndanga ndichiita bonyora bazasa kundaka. Saka ndangozomanyira kuno. Ndakati no. Saka bawani
nyaya dzadzisekese but matauro adzo azvinenge zvichiitwa zvinosekesa but zvinonzwisa tsitsi. Zvinonzwisa tsitsi munhu kukumura hembe dzese, kukumurira mbudzi. Amen. Isa comment mcomment section wotaurawo mafungiro ako, maonero ako kuti unozviona sei, unofungawo sei panyaya iyi kuti munhu kuita get naked for mbudzi erawo mata kana mvura yacho inonaya sei pakadai zuva ndokuvhura hombe kawo apa kunyeba kuti hanzi mbudzi yandinetsa apa injini yakamira kudai yakasumuka ready for action. Mawana edza tinzo zvedu zvakafamba sei pambera. Navasikana here muwezera rako chikomana vari mustereki ndati manje ukadaiso mbudzi zvikanzi ngara mbudzi yandinetsa stereki asi regai ndikutaurire pacho paiti ndikuda kugeza kunyange makasvika izvozvi tsime zvese zviripo vakachera mugero iva vachida pedza kubata maramba saka hapa panga pasina mvura ende muchiziva kuti gorona kunaya mvura right. Tataro so ndakazomuti sunungura mbudzi ndoda kuiwana yasunungura uone kuti zvingaite sei. Ndikuenda kumba uko ndichidzoka ndoda kuwana yasunungura. Saka ndichibva kumba ikoko ndakabva ndasangana nemwana wangu uye wandati unotora mukira aona kuti ndanonoka. Zvikanzi ndara ndese ndakati mukomana angachiita zvakashata nembudzi. Saka ndikupedza kuti ndinda kuti ndishuva angachiita zvakashata rega ndotoona kuti mbudzi yacho asunungura. Nguva yandichitsamuka pachisamuka ndakaona mbudzi iri kufamba. Ndikati asunungura vanangu ndamukonekta. Saka zuva iroro sekiritari ndeyanga ndoraitambirwa chikafu pagweshe titandinaye. Saka vanhu vakanga vasikwe kumba kwavo yamangwana yacho ndikasvika ndakaona pane mwana womusikana amai vari kwere zvakanzi havapo pane pavaenda asi vachadzoka mai machi vanoenda kugadheni kwakumasikati zuva ratorereka ndakuda kudzokera kugadheni ndikazoona amai varipo apo vandatsambuka neko amai ndauyawo nenyaya ndikati ndozvandakaona mukomana achiita nembudzi ndo zvaangaiti ndati zvichokwadi mbudzi yacho ipi ndakati handizoziva kuti dzipi but inoratidza kunge ndiyo hombe yacho mbudzi mbiri dziripo zvikanzi oraiti ndichanotaurira baba vacho pavakati vanotaurira baba vacho zvakabva zvatoreruka kwandiri nokuti baba vacho ndo vanenge vachimira pachinzvimbo ava kana vasipo. Saka ndakabva ndingoziva kuti nyaya yese yakutosvika kudi kumasapo asi ndakazoshamisika papashure apo ndakutonzwa nyaya yabva kumaraini kunomupostora ari padhuze ava amai vatorana nemwana vachienda kunovhunzira kuti chokwadi mwana wangu zvaari kutaurwa ndizvei asi mupostora akati ndisati ndataura taura wega mukomana. Right, rega tinzwe mukomana achizvitaurira ega. Ama 2000 apana vari kuvhura hombe pane andaiona pazim celeb I think nezuro zvichinzi havachaite doro rekunwa kana madrugs ekuputa vakuita ekubairira kumashure kumagaro vokurumidza kudhakwa haunzwe kana wema kana chii. I think ndofanira ndifambire nyaya yacho ndimboya nayo panapa ndikuratidzei zvavari kuita. Pakashata ama 2000 saka rega timunzwe mukomana achitaura kuti haufa apa. Injini yakaonekwa yakasimuka yaisumukireko nai saka uramba kusa nichitarisa nababara pasaidi papa mukuru sereti ifunga kuti vangasvike pavangakuvenge mwanangu kuti vakuti iwewe vakakuona uchiita zvakaipa chokwadi zviripo zvavangavandivenge hapana kuvenga hapana acho mawana makatadzirana chii zvashandapo kwako mari ndeko ndashandeko kana ndikwandiana ikiwana mari zvikakwanisa vengoti uchazviona mberi asi nombuzo ndokuzviona
mawana Ina kutanga kagumura bani rawo so matiye zvivisa. Ichikuta achikora fuji. Wanga wega. Ayo ndantino muzukuru wangu asara kuno. Ana kuoma. Anokuwa. Tupaka baruwe ngene. Asikana mwenye iwa vantu vasina kukupa mali. Vokuvengerezvo zvekuti handina kumupa mali saka ndira kumufikisa. Dai uri wakanga watora mari yako usingadi kudzokera ndopakaita kuti yamufana ndiachazvaona. Iwe zviboerure wana baba ine pekubvizereyo pokudiwaika. Ingwe chineva kumbreki iri Zvakaitika here kuchitendera sekretari ndavakadibatsire kuti dheti rakaenda vanhu kunopiwa chikafu idheti ripi asi madzimai iwo haasi kuchengeta mvura nokuti vakatochera mugero. Isusu vanhu vedare hatigone isusu kuti tiende papozisheni. Pozisheni inoendwa nemapurisa. right Anofanira kusungwa. Anodzokera mumapurisa. Asi uchadzoka munodari. Nokuti mhosva iyoyo unenge wanyangadza. Mbudzi haidi mukadzi wazvinzwa. mfana ari kunyenga muriwo sorry usavi kuita mukadzi usavi chii chakadaro ichocho chinenge ngozi ichocho nyange tikati uda kuvaka nyika nyange tikanzi nyika inovakwa nevene vayo isusu tichidai soka hapana kwatiri kuenda mbudzi kutora mbudzi woita mukadzi zviko zvinhu zvakadai izvozvo. Siya comment section utaure mafungiro ako, utaure maonero ako kuti tiri kuenda kupi senyika tichidai so vana dzaperere mumasendira inomo oshandisa mbudzi ndezvemushonga here ndezvechiko chakadaro ichocho nangu handichazoziva zvangu zvaakuitika ama 2000 apfa nawo aisarenda. So isa comment section, let me know what you think about mfana uyu weku Mash Central wekuita Mbudzi Mukadzi aisarenda. So as for me, DJ Holly and the rest of the group behind the scenes, thank you for watching and thank you for supporting 0.5 Creative Studios. It's bye for now.